Baba, tendai kuti baba is compliant. Ari kubvuma. Kuna ana baba vhato shaigari pamushapacho vhatengesa mombe dzavo dzaiti vhatora mukadzi wavo wacho muda kuarambanisa vhatsvaga kwaanoenda kutanga kadongo kawo unosara udzidhe kwakubvunza baba panganga kuti baba angu wakaendei akamirira mabesa avo ndo baba hwatinoziva hwetinoda anomirira zvinhu zvavo and is prepared kuti zvigadzirike zvidi zvipere tinoda kuatenda tese dani hamuoni kuti ndibaba adoko akamushayira iwo ndozvoda kutendawo futi inini ndiri kuatendawo futi ngekuti aitoti zviro zvasinomira zvakanaka zvidi zviti maresults ako manje iwewe ndo etinoda kupa grace period kuona kuti vana vavo vari tu pana achikusvikirwa here paine chinenge chaitika wodzoka kuti bambo nyaya yekudzoserwa kwamainini yakaitwa mombe dziya dzakaripa asi mwana wangu uchiundobudirwa nemhepo yatete akafa nemhepo yamutata ana achiobudirwa tochizwa futi kuti iwe mutata mukadzi wako wakadii wakapihwa unaemba kwako sinodziya wakati ndakaurayiwa ndibaba namai baba aripo tataura nawo akabvuma mombe dzako dzikapuwa hata dziyani yako 5 iripo mawitness padare uchibudei kumwana bvuri iroro rinodini futi rinovhurwa nezve but chachikamu chimwe chisiri ichi tinoda kuti tijekesana kuti nyaya yako yaunganaya pamambo Saurobe taitonga ikapera but maproblems ako ndoetoda kuona kuti zvapereredza here kana zvisina tochiona njira but tavo dai iri hembe dress homwe dzese zvese zvapo zvese yapera tasara mupendero wekuchizopima uruda upfeka wacho kutogurira munhu asi dress rapera hapeno wanhu pane peyaide kudarika apa here pachina peya mambo ini ndinoda kutenga shuwa basa rakabatwa. Thank you. Nepamutanga pezvinhu zvichinetsa kusvikira tari nokuti shuwa zvinhu zvainetsa zvainobuda zvinhu asi tichingoya kutaura kuno ndakazotaura chiri chimwe chete asi pane pendinoda kuti dare mwedzi kundibatsirawo kana kuti mutibatsire nokuti pakutaurwa kwanga pechiite zvinhu pane chinhu wani chendaona chakisara chinhu chasara pano chekuti pane zvinhu zvaishandiswa pane wakafa uyo waitaura kuti nini ndakafa asi ndakashandisirwe zvakati nechakati Synodia. Saka zviro zvichaikumbira kuti dare tibatsirwe kuti zvinhu zvizvi dai zvaiita zvibatwe zvibve zvamukiriwa here kuti zvikandosara zviripo zvinonga zvandosara marara asara ndori mumhatso Mwati kana dai akasara nemakona achaya musenzesera futi here nemanetsere muri kuaita anoroyamu akashuwa zokera tukuko iye ungada kutangana naye muchada here kutangana naye handimakuti dai zvadi unotoona kuti mwana uyu wandikunda wandikunda chirega ndichimusiya apa achinoitawo zvaanogona saka ndati masoro vikulewo kutaura kuti imwimwi nyaya yekudzoserwa kwomukadzi wemamuruzi nemunhu akafa kudzosai makadzosa nyaya yasinodia moripa mopoi mombe 5 it means kuti mweya miri iyoyo yazorora uyowo mweya yake miri ana ake adino but muri kuzivi laptop yacho nemapurintani zvese zvemabhanduru muchakakwana zviro zvomwaisenzesa kuita mabasa nazvo izi manje ukazwa pechinzi pane pfudzi iri apa kana kuti mbeya dzapinda apa unode kubata mbeya yacho ndiye unodini unochera kogarira kuvhare mhunde dziriyo mhunde dzinobude ino mhunde dzinobude anodza wadini otsa aziye unoya nebadza rake nemigofo yake kusvika abate imimi wasiri kundobvunzawo for interest sake turo rwacho turipo munako henyu handina
ndodzomwakaseenzesa saka zvindiri kuti marasa waone pari kupinde mbeya kuti dziri kupinda apa waona kuti shuwa ndiri kukwara pari kuratidza kuti dzirimo ndiwo unoyange badza rako nemuunini wako kugofe kuti uone kuti dziriyo here mberiyo uchichera kusvika wadini wadziba kana washaya Washaya. badza rako wodzokera mapazuva here parutaurwa iwe ndeanoko iwe mukoma wacho sumuka iwe mukoma right anza yako waizwa here hazi zvomakandituma kuti ndiite nengozi dzaimushupa mbamwenyu ndichinenedzerwa muno kuti ndakauraya mutata ndikatora mukadzi wake maripirwo acho ndakaita sinodhiya uri kumuka wachiti ndakaurayiwa ndibaba namai vane gate rine ropa nepfumo nei nyaya yacho ndadii futi ndiri kubvuma ende ndiri kuda kuiripa ndinoripa sei tikabuda kuti mombe dziri kuda kupuwa uyu saka baba zvawataura pachivanhu chedu ndizvo maiwo zvawataura pachivanhu pedu ndizvo saka hazvii nyaya yatofamba ikasvika peyasvika I think pamwe takuzosvika panyaya yekuchere mbeva pamwe mai anozobatwa hatizozivi pakuzotsvake mbeva dzenza imwe iyo zvezvi petiri kumbomupa at least wiki ine inouya munee muchitsvaga mapadza handizvo bcause aba ati pakuchera mbeva inini zvangu zvendakaita dzangu dzakashupa ini ndakaita haudo kuti nditsvake mukati mwangu ngaachitsvake matsvakiro ani haune mari dzani ndizvo aya ane nyaya dzawo madzizvisira asi tinawo his complying his arikudobatsira munozorasana pabini munorasana pabini Tunozorasana pakuti zvaanobvuma anozoramba tiri panapa kana tichiri pamubati zvamaibvumirana muri gumba aichinja ndoda kuzwa chinhu chemwakabvumirana mwamudare muno chaakachinja chimwe tinoda kupemenda chiripo ngechekuti pakutanga tiri mudare muno akatenda takungofamba zvishuwa zvirozvo zviriyo ndinozviziva ndakaita saka zvaakutitaurira nezvokuti kwai muchiendai motore mugofu nekovhare zvido zvinobudire mbere angoti tasisa ndokuramba kuyo ino akatenda kuti shuwa ndakaita ndakauraya ndinoda kuripa pamwe akadziba maoko oda maoko acho pamwe akasese maoko badore saka unoda kurwe maoko apo iwewe arikuti handina nenyaya dzangu dzekuraya asi handina zvekuurayisa imwimwe ndiri muri kuzviziva endai maozvitora zviuya apa saka podanya musoro uya zvekuti abudise mabudiro akaita sinoti achitaura ega kuti zvandakataura zviya kuti chakati nechakati chiya hamba ichitavudzoka kwetadini kwetabva kuti nyaya yako ine mipanda stage number 1 yainetsa mwana wako ndiyo yamainini takadzosera kumurume wavo ever since kumba kwako zvaanani tomboti hasati tadini tapasisa sinodhiya wati nhasi I'm prepared kukupe mombe dzekuuraya akaita sinodhiya ati ndokupa mombe 5 ne$50 yacho ngatiti zvetaita topedza yekudzoserwa kwani takapedza nhasi kune yekuti waripe mombe dzasinodhiya handizvo next week iwo ndetichida kuzwa kuti vana vako pane zvakazodini here zvakazoitika here tozwa kuti hapana then next Sunday kuti mwava kuuya nenyaya yekuchere zviro zvawaya istage yechingani ichada kutodhirwawo iri yega hatingadziti nyaya dzacho dzese kai kawani asi kuizwa tadini
taizwa iri kosarira pakuti zvese maita comply nyaya dzese maita zvakanaka maremekedza dare maremekedza mhuri yenyu maremekedza zvese asi pari kosarira nyaya kuti ana ari kuti tichada futi kuti titore chimusoro unozotitauriri kuti zviro zvemwaisenzesa imweni kuite izvi zviri pai saka munoi muchida kuita nawo baba acho here kana kuti munamautora naimwe motora chimusoro wenyu mobva mwaendeswa pane zviro zvacho zvobviswa nachimusoro zvoiwa baba toadaidza kuti orit mwaiti zviro zvamuna izvi zvakukana kuti murutoda kuenda nawo zvochiburiswa baba acho achibatiswa mumaoko here ochiuya akagukuchira kuuya haperi muda kuti zviitwe sei handisoti izvozvi hatisoda kuramba takasimudza mhepona zakuti tinei ruda kuteramira ngatisaramba tichii handizvoeredani tichinei kwamutata ngatimbosiya dasti ridini toita futi yasinodiyai next week musauyaba unless kuti paine zvadini zvaitika timbosiya zvidini then next week but one toronga kuti mochiuya pamwe imwimwe zvimwe zvinhu zvacho zvemuruda kutonetserana baba wavo kuti wazi kuti pamwe hazvisisine inani hapana usina iwo nezvako saka ngatisabva tasiyana tamupushu ngoti mudhara wakaite mistake yekuzotiseyacho wakaiwanisa kwemunhu asi baba anondonogara neuta zvinokuta maudoutorokuta mauda uchizvawabaya mudhara wauda kuti menyu wambai wabona auda kukumbura zvese iwo anzazvitora manje ochibaya iyoyo no ndinojoka hangu ndinofana saka imwe mapana problem ngarisaramba ndichiti fofa but nyaya yekutsvaka zvinhu izvi baba ruto roti ndimunotsvaka chimusoro wacho nganga yacho yadaidzwa zvesezvi ngoti ndimwe akuzvitsvaga pamwe muri uzvidawo iyo akuti nini paine kwenda ndaka involvwa ndichizi ndadai kwese ndagezei izvo zvokuda utsvake urombwa hwangu neturo twangu tikavhura mabhedroom edu tese muno hakushayikika hari ndekautani kamusei ngoti zvimwe zviro handi zvavo zvokutsvaka zvakatobvawo kuna ana babana awo zvinhu zvinozongoshanda pakushandiswa but hapana usina katemo uta nemusero nekatswanda haizvo bonizvo hazvisi zvinhu zvinotengwa patiro zvinotozi papera baba afa mwana ndiye akusara uyu ndiwasara uri baba uta hwako ndozvimwe munaona kuti pamwe zvimwe zviro zvamunema kuklema imwe solution ingave yekuti maitire maita ava zviro izvozvo wasazvishandisira futi imini kana kuti imini but kuti zvitorwe zvakuda uchionekwa kuti iwo ngezvavo zvokutsvaga here kana kuti akatosiyirwa unazoona umutsa futi akafa ona ndirudirana nanhu akafa hatiduzomutsa futi mumba akuti mwana maude kuona bcause ana babawo anonga akasiya zviro zvacho anenge akuti iwo wauda kuona saka ndati ngatimbo iyoyo izvo ngatimboisendeka tifambidzane nedziri kunetsa mumba mwako dzawakaurira iwo tozopedzisa tikaona kuti dambudziko mumba mwako harina kudini kupera sinodhiya haasi kufara mbuyi nyaya yekwamutataira baba tinoadaidza nemuti zviro zvenyu zvandofunga ndozvirudiri because pamwe zvatopera hazvichapera pamwe ndidari muchionawo mhosva inodini mhosva inopera neyaumwe baba wakaripa here ari kuripa handizvo haiperi zvofanopera thank you yes baba Pamusoro yatukupazwa unai baba asi kugara ega mumba asakabereka hana mapfiro awapi mumba mudzimai unoitwa sei wavo uchiri ukoya haiwa iwo mai akabereka akomana handiti aripwe ehe saka panoda kuonekwa kuti pamombe papari kutaurwa kuti mai munozi haadudzi asanoti itai
mai ari mukuziya katiyo mai ane yawo yekuuraya pamwepo nababa asi baba abvuma akati nini ndakuripa hangu ya mai haina kumangarwa kunokati dhiri nayo banesu tikamangarwa totoida kuti ivhurirwe yarudhuriri nyaya yakamangarwa ngeyababa saka muri kuti pazviro zviri kosara nababa aya zvinozoita problem namai here kana kuti muri kuti mai ari kudini kuti aida kunge aripo tichataura kuti mwakauraya mwana wenyu nekuziva kuti uyu ndiye urude kuchichiripirwe nyaya yemwana wavo right ipapo handisi kuona chakashata mai aya akambosarirei from the word go mai ari kutaurwa nhasi bcause mai isusu munyaya hatina mai azotoimplicate kwawo pazi akabatsirana nababa pamwe ndo anga akachibatenga chibhegi kemauta nebaba achiexecuta but hatina bapetaita nyaya ichizi mai ngatauri kana kuti mai akati hapeno amwe ana mai acho ari munani nyaya idzidzi munova muchinga muchidonga muchizwawo here kana kuti ndezvekuzondopuwa mwakumba bhozi toita kutotanga futi dare nyowani raani mumwe munhu hapeno munobaona sei akundozwa kwakanaka kuti samai urimo ndizvizwa haasi kuuya ngei mai acho iyo muri ana mai rudzi imwi mizwa imi murume wenyu uri kuendeswa udare nhana afume kwapeti ndiya ndimai atipfekai bhutsu dzine bhachi iri ndiya ndimai rekuende kudani rei vamwe vanoriziva asi kuuya mai arongedzera baba akabara nababa nyaya iyi namai nababa haazomboitaura here kumba haitauri here nyaya yekuti ndauakakoreri kutaura anotaura asi mai haasi kudini havo haasi kuuya saka toti nitoita kosunga netambo iri ivo baba acho anotadza here kuti mai boy nyaya yerutaurwawo wenduzi ndakauraya mukunda wedu mwana wedu sinodiya uri kuzivawo uri chiiwo uya dzidini tizwe ino baba haasi kuda kuuya namai mai haasi kuda kuuya vana havasi kuda kuti mai auye isusu tisanani tinozoti mai ngaauye ende tinoaonerepende tinoatanga anoti muri undida wei toti bcause varidzi vemumba mwavo femiri yavo haisi kuada kudari wakatotadza pakutanga kuti pakatotangire nyaya nekuti wana awaka wane nyaya yawako yakomakana yemwana ari kushupika ndekuti wakabara wese mai nababa ndo wakabara vana vane vazukuru vari kutambudzika wakazouraya umwe wacho maifana kuuya wese vachizwa vari pamwepo haasi kuuya ngei mai baba ndinoona sekuti baba ava vanga vakaona unga vasungise mwana wewana saka vaifanira kutomboende kwaana sekuru kuti ana sekuru oyetikupirawo mwana tiende tiri kuzi takadai tifambidzane tiriise mhuri ngekuti kuti vatorewo yena vega zviti sekuru ayo anza vaida kutogara pakadini pakatofambiswe nhango dzacho doro rinoshata musi warinoapa saka ndataura kuti isusu kuwanya